Gore rino akudyiwe rinopisa. Pamusoro ivakuru vedare ndadzoka ndauyawo panapa paita nyaya yandiri kuona iri kuvhundutsa vanhu. Unongoziva kuti vanhu vacho havashayire munhu planinga. Paonekwa imwe plan B yekuda kuti vambozama kuda kunyudza Geza. Ndo the situation iri kuitika muZimbabwe munomu. Kana uchingotondiona ndatosvika kudai so ina ndango yekutambisa, no time to waste. Uchiziva kuti unodedzera kuti pasi neZANU-PF. Tanga nekulike this video right now. Kutora kuti vaboyikane. Nyaya iri panapa Geza anogona kungoereka naavharirwa. Last time panapa vakambothreatena vachiti toda kumusunga, toda kumuita sei. Anogona kuningirira pamboongororwa nyaya yake ari kunzi akauraya munhu chinchi. So vabva vanoti iyi nyaya iyi maZimbabweans vakutobuda vachioma musoro kuti saka imimi munenge muchizviti majustice minister muchitadza kufambira nyaya idzodzo munhu asati akubohwa nyaya nekuti munhu angoita against ZANU-PF chete maakutanga kutomuti ane mhosva yakati. It's like something jekuti ndakambozvitaura kuti munhu wese muZANU-PF anditi anenge ane mhosva, but apa pavanhu havana kunyatsobatwa nayo zvakanaka vachitaura kuti iye wacho akatozvitaura Ziyambi wacho anofanira kutodzingwa basa iroro because zvinhu zvekuti aifanira kutozvita kudhara asati amirira kuti munhu azotanga kutadzira ZANU-PF. Saka simply means vanenge vachiwandisirana zvibandi. Nhasi vauya neimwe nyaya panapa. ZANU-PF alleges that Comrade Geza is entangled in fraud, perjury and corruption after failing to pay 1,250,000 USD for a piece of land in Harare. He is also accused of intimidating and harassing prosecutors and police officers involved in the case. According to court records in 2020, Comrade Geza and Nyabadza entered into an agreement for the sale of portion of land on plot 5 Harare for 1,362,000. Comrade Geza made staggering payment totaling 112,000 and committed to paying the remaining 1,250,000 before October 2021. Additionally, he agreed to pay a 100,000 deposit in 4 installments of 25,000 due on November 19, 2020, December 10, January 21, 2021. Despite these commitments, Comrade Geza allegedly failed to make the payments and later falsely testified under the oath that he had settled his debt with Mr. Nyabadza. According to the Herald, he managed to support this claim by obtaining a fraudulent deed to transfer number. Reports suggest that he later acquired forged documentation for the land transaction, allegedly by bribing officials in the Ministry of Local Government. Ndo mashoko ari kubuda panapa ari kunzi Geza akavhara munhu land, akazodai akazogadzira mapepa ekunyepa, akazodidi. Geza ato nerimwe video iri kubuda iko zvinezvi kuHeart and Soul TV vatori ready kutokanda. I think nhasi chachero munenge makutoriona video iroro raatobuda chitedza kuti hatisisina nguva takutodedzera final push kuti titoita yatinoda kutoita. Navo vabva vatobuda neimwe case yekuti Geza akazodai ari kubva azochikidzira mapurisa acho achibvuma kuchikidzira mapurisa chacho yaonzi atochikidzirwa otoramba akanyarara nemazvamburira vanoita vanhu veopposition votonzi vangochikidzirwa nemunhu nekuti munhu ari muZANU-PF. Aya zvakangooma. Saka mutototi mapurisa acho anotya vanhu veZANU-PF. Ndo zvamuri kuedza kutaura. Ndo zvazvinongori kuti munhu ngezilonge ari muZANU-PF anotyiwa nemapurisa. Ndo nyika yacho payatova iko zvinhu. Bose vanhu vacharamba vachingovhura maloopholes ari kubva azochikidzira mapurisa munguchikidzirwa mutemo unongosvika mototorwa chedo chichikisa sei. Ndo zvazvinofanira kutongova izvozvo. But ndo zvanzi vari kuchikidzirwa nemunhu. Ndina zvangu zvakanyanya kuwanda zvekutaura, but nyaya iyi kai pane zvakawanda zvekuti tinokwanisa kutaura nezvazvo ipapa. Regedzai tisangane mucomment section mundiudze kuti nyaya iyi muri kuiona sei, because inini zvangu ndikada kuramba ndichingoitaura ndiri ndega munozoti uri kunyanya kuwanza kutaura. Tell me what you think panyaya iyoyi. Kana uchinge uchida kusenda audio yako, namba dziri pa screen ndo basa radzo. Ngatisangane mucomment section iko zvinezvi kana muchinge mapedza kuona audio iri panapa mundiudze kuti yanga yakamira sei. Vana veZimbabwe toda kuisa muono pamwe chete nezviri kutaurwa naComrade Bombshell naComrade Geza. Zvimwe zvinhu zvacho zvinoda kuzonyanya. Ndakanzwa mukuru wedu president vachitaura kuti ivo vanoda peace, kubatana, runyararo harugona kuva rwuripo. Ivo ndivo vari kukonzera kuti kusave nerunyararo. Pane zvinhu zvitatu zvishanu zvanichada kuti ndikuonesei zviri kuita kuti runyararo rwusavepo. Chinhu chekutanga, president vakatanga kusiya maoffices ehurumende akashama vachitora maminista.
kuvaendesa kufamu kwavo. Chinangwa chavo changa chiri chei. Handisati ndambonzwa maneighboring shamwari dzavo macountries akaita sana South Africa, ana Botswana, ana Masisa vaitamba navo vane mafamu, vachitora maministers kuvaendesa kufamu kwavo vakanga vaine chinangwa. Vakatanga kutora vemachechi. Imari dzenyika dziri kutambiswa idzodzo, imari dzenyika dziri kutambiswa kufamu kwakuitwa misangano yenyika, vana veZimbabwe vachitambura. Vapedza kudaro, handina kumbonzwa zuva rimwe chete rapresident vachiudza vakomana nhauye huori. Pakaitika nhauye auzajira, president vakanyarara kuti zi. Pakaitika nhauye ana Chivhayo, havana kuda kubvunza, asi vari kutaura kutoda peace. Ndo vari kukonzeresa kuti mushaike peace, ndo vaita kuti vanhu vasimudze misoro. Vakatora mhuri yavo vakaipa zvigaro muhurumende. Zvinova zvisati zvamboitwa nani pasi pano pese, kutora vana vako kuvaisa muzvigaro. Zvakapa mibvunzo yakawanda, uye chimwe chinhu chinofanirwa kuziva president, vachipinda mupawa ivo vega pachavo vari kutoziva chokwadi. Vakawirirana kuti kudii najenerali navachivengwa. Vachivengwa vakabata basa guru. Ibasa guru iri kungozvipira kuti upenyu hwangu kana huchienda ngahuende ndichimirira murume uyu. Nhasi uno pongotanga kuita vamwana ng'andu vanobva kwavari kubva. Ana Mudha, ana Garwe, ana Chinomona, ana Mebo, ana Mary Muriswa. Imi makagadzwa, varume ava vese vandiri kutaura vakagadzwa kuti vakatora mitemo kuti vachavhikirira nyika, vachasevenzera nyika. Nyika yavari kusenzera i2030 here. Moti hamudi musindo Mr. President. Munoda runyararo, runobva kupi runyararo? Muchinzwa vana venyu vachityora zvamaka mutemo wenyika, havazi kuprotekta mutemo wenyika. Munyarara hamuna imi ndimi chete munogona kuti nyararai zve2030. Chinhu chekupedzisira chandoda kuti nditaure kuna president, makati makawina zvakanaka, makapinzwa muofisi. Kubva mapinzwa muofisi hamusati mashandira nyika yachena. Hatina kuona kushandira nyika yachena. Pari kushandwa zva2030 watisati tamboona. Ndo nhau iripo. Ko zviripo apa zvekuti nyika inoda mishonga. Vanhu vari kutambudzika. Nyika haina magetsi. Nyika haina mvura mumatepi. Zvitoro zviri kuvharwa. Mazvishanda here? Iyo mari yamuri kuwana, iyo yamuri kuita zvese izvozvi iri kumbobva kupi? Vanhu venyu vochitaura ivo kuti nyepera isu vanhu veZimbabwe kuti Zimbabwe yese yati vamunangagwa ngavaende 2030. Anani? President, ndinokumbira maadvisor enyu ese muabvise. Vabatwe vaende kujeri, vari kukuadvisa yekuenda muzigomba rakadzika rekuti hamubudemo zvakanyanya. Zigomba ramuri kuendeswa nevaadvisors enyu nekuti vari kukunyeperai. Havazi kukuudzai chokwadi kuti kunze kwakaipa, vanhu vari kutambura, vari kungopusha 2030. Vanhu ivavo president vane zvavari kuda kwamuri, zvavari kudya kuseri kwenyu, zvavari kuramba vachiuraya mutemo wenyika wakagadzirwa wakanzi nyika president anotonga matemu 2. Vari kutyora nekuti vane zvinangwa zviri kumashure. Nemi president, kana musiri kumashure kwevanhu ava, tinokumbira mutore action yevanhu ivava vari kuti 2030. Tinokumbira mutore action yevanhu ivava. Mumbomisa huori kumira kuti wamira. Musabatane nana Chivengwa ava, mubatana na Geza ava, muri kubatana navo vanhu havana kana mhosva vanhu ava.
vanhu ava vari kutorwirawo kodzero dzavo, vari kurwira vana vezimbabwe vari kutambura, vana vezimbabwe vari muchoto, vana vezimbabwe vari kupiswa nemoto wamusingamboona kuti uri kupisa. Zimbabwe iri kupisa, ndogehena ratiri. Saka ndinotenda zvikuru dai purezidendi manzwa izvozvi. Nechimwe chinhu chamakatadza vatungamiriri vezimbabwe, kutora madzimai enyu kuvaisa kubasa kwenyu. Kutora madzimai enyu dzimwe nyika atimbozviona, ana amai vanenge vari kumba vachita basa rekumba vachitomira, kwete zvamuri kuita kutora madzimai enyu kuvaisa kubasa renyu. Kuva purezidendi hazviroti naamai vava purezidendi, amai venyika havachivo purezidendi vedu. Purezidendi, mavhiringidzirwa zvinhu nevanhu venyu vamakatora vakaisa padivi. Nhau ya2030 sendekai, muchere chikomba, mutsvire pasi. Ngazvigume zvakadaro. Zva2030 cherai chikomba, mutsvipire pasi. Ndatenda zvangu.